kuti ndeona kuna Timotheo chipiri pa4 ndime mukati pa6 nokuti ini ndatodururwa ndatofa nguva yekuenda kwangu yasvika nguva yekudarika kwemukomana uyu Filipi padhoni momberume yasvika yakaunganirwa ngevanhu ese ari pano. ndarwa kurwa kwakanaka uyu mukomana wakanamata nesu zvakanaka takanamata naye takabata naye zvakanaka chaizvo. uyu mukomana warwa kurwa kwakanaka chaizvo. enda nayo. ndapedza rwendo rwangu rwendo rwake rwasvika rwagumire apa patakumupe makii ekuenda kumusoro kudenga kuKenebhia kwamuri kuzwa vanhu vese vachichema nemweya mutsvene. enda nayo. uyu wakachengeta kutenda kwababa ake kwaakadzidziswa nebaba ake. ndakachengeterwa korona nhasi chaiye wakoiswe mhamha kumusoro kudenga kwekuti kuungana kwamaita vese panapa muchivhundure mweya mutsvene zvemuri kuita izvi makumupe makii ekumusoro kudenga kwaari kotambidzwe korona. watotanga kuipuwa panapa ndisendi Nimirodi ndiye wamumiririra kuti anhu ese muuye panapa muoneka munaye. ndakabata nemwanakomana uyu zvakanaka beaten supplementation mwari wekumusoro kudenga takatabata naye zvakanaka uyu taakukumbira tenzi wangu mumutungamirire mwana uyu mumutambire zvakanaka. hatina mazuva atinataura nawo akawanda asi kuti zvaitwa panapa izvi dai isusu tese takwanisa kuti kubata kwedu kwatiri kuita tisabata nemanyawi tizokwanisa kuchemwa sezvizvi tipuwewo makii kubva pano pasi taakuende kumusoro kudenga kuNinevha. tinokumbirisa chaizvo kuti vanhu isu tauya pano taakutungamidza uyu mberi isu tichizotera hedu. ngatisare tichiita mabasa akanaka neaiwo watopindire pano. amen.